Paupenyu guys kana tozogara kuna mwana asingafanirwi kuti kanganwe. Those who stood by you panguva yazvanga zvakaoma. Vamwe vanhu vanogona kuve vasina kupa mari chaiyo because mari haisi yega inotibatsira. Tine zvinhu zvakawanda zvinotibatsira paupenyu. Kune vamwe vanhu kuti panguva yawaichema vanga vakamira newe. They were there to wipe those tears away. They were there kumira newe panguva yazvanga zvakaoma. Koita vamwe vanhu vekuti panguva yakanga uchirwara vakanga vakamira newe. Vachidongorera every day siku nesikati vaibata mafoni vachibvunza kuti naye mudikani uri sei. Vamwe vachiuya kuzokuona even vangu vasina kubata mabanana asi vaitora nguva yavo kukuona. Vamwe ndo vauyawo vakabata mabanana, vamwe vachiuyawo vakabata pizza chaidzo kuti uri sei mudikani wapora here. Panguva idzo vanhu ava vazhinji vacho hadzisi hama dzako. Vaingovepo pauri panguva iyoyo kuti vangokumira newe nokuti vaimira newe negenuine love. Kune vamwe vanhu kuti panguva yakanga uri in your own cocoon, uri mukona mako, you were going through a rough page and you didn't have anybody to talk to. You tried to go to so many people to share your problem, but vanhu vaita kunge vasiri kuda kuteerera. Vaive nema problems avo avaiteerera ngakasiyana siyana. But those people took their time to listen to you. Those people were there. Those people vachikupawo mazano, even though vanga vasina mari yavaikupa, but vaikupawo mazano ekuti unomira wakadai so wodai. Kana kungovepo even akanyarara uchichema so akangonyarara zvake uchichema kwaari wapedza shungu dzako obva ngokuti mudikani all is well. Kune vanhu vakawanda vakamira nesu paupenyu guys at our lowest. Where are they, those people? Vazhinji vedu takatokanganwa tikatovaona vanhu ivavo nhasi tinototi imbwa, tinotosemeswa nevanhu ivavo, totoona kunge vanhu vasina nebasa rese. Handiti ndozvatakuita mukati meupenyu hwedu nhasi guys. Vanhu vakamira nesu pandanga ndichida rubatsiro chego, pandanga ndichida hiyo, pandaida vanhu hama dzangu dzakatiza, pandaida vanhu vazhinji vakatisema, pataida vanhu vazhinji vakatiramba. Asi there is one person uya kana two people vaya vakauya vakati hazvina basa kuti uyu ndiani, hazvina basa kuti ari kugara pakaita sei, hazvina basa malooks ake, tichange tiripo takamira naye takamuteerera. Guys, vanhu ivavo paupenyu hatikwanisi kuti tivakanganwe. Pane pambo kuti zvirangaridze wega kuti eshe but munhu uyu panguva yazvanga zvakaomaka munhu yakamira neni. Problem yedu vanhu ndeyekuti we are quick to see chinhu chinenge chinzi chakaipa chaitwa nemunhu nhasi tinomhanya kuchipembedza kuita moto, but pane 1,000 beautiful things that were done by this person but hatichazvioni because paitika one chakaipa. Maybe angokukanganisira kana kuti akuitira so tava kunotsvaga zvinhu zvakaipa nekuda kwechinhu one, but munhu uyu has been there for you for ages. Aimira newe kushayiwa hope kufamba achisiya basa rake achiita zvino achifamba up and down kuya kuchipatara kuzokuona. Vanhu vakadaro guys paupenyu ngatirege kukanganwa vanhu vakadaro. Pane pamwe pokuti sometimes we block our blessings nezvinhu zvidiki especially zvinhu zvakadai tinotokanganwa vamwe vanhu vakadai so tinotofamba tichitaura zvakaipa pamusoro pevanhu vakatibatsira zvatisingazivi. Takutopinda mulife dzo dzatisingazivi tichita kunge tanga tiripo kutotamba uchitaura zvausingazivi simply because wakanganwa zvawakaitirwa nemunhu uyu 1,000. Wabatirira kuchinhu 1 chauri kuti wakatadzirwa nemunhu uyu. Vadikani, pamwe pacho tinovhara maropafadzo edu so zvinhu zvedu hazvitifambire mukati meupenyu. Totofunga kuti takaroyiwa, totofunga kuti kune vari kubata mushonga, kune vari kudai. Hapana, sometimes tinozvireya tega. I am not saying kuti enda nobereka munhu uyu. I am not saying kuti enda noreturn the favor kumunhu uyu. No, just kusangokanganwa munhu iyeye, just kusangoitira munhu iyeyeyo, kusangomuitira tsvina pamhanza, just remember kuti bati munhu uyu akaditra wongosiyawo pamangwana kuti bati chero ndikada uyu munhu uyu apa nepakati so anga asingatarisi zvakawanda, aingondida ndakadai, aingomira nei ndakadai, wongosiyawo pamangwana. Zvakawanda zvikuitika kati mupenyu wako mudikani nhasi inyaya yekuti pane pamwe pekuti wakakanganwa. So wakakanganwa, Mwari havana kupakanganwa but iwe wakapakanganwa. Anditi so paupenyu ndangofunga kuti ilesson of life yatofanga kutidzidze because chokwadi tiri vanhu tinokanganwa ende makanganiro atinoita amwe acho anotiblokera zvinhu zvakawanda paupenyu. Tiri vanhu vangove hamene zvatingori so Mwari vatiitira zvakanaka guys. Muve nezuva rakanaka. Anyway, nyaya yeFiji yadzoka mudariro. Fiji gela akandibata. Hai, zvakaoma guys. I'll come with the story. Naye wacho munzwe zvizere. Pane nyaya iri kuitika
muzozvinzwira moga zvizere. Muve nezuva rakanaka. Ndakabuda ndakananga kwatoda kumboenda kurufu muno mu-UK maita rufu handiti. Saka anzi chemaiwo nevanochema, mofara nevanofara. Kana vachinge vakubata kuti tashaikirwa, tora mukana kana uripo kuti unosvika panzvimbo. Handi ndo zvimwe zvinhu zvidiki-diki zvatinenge tichitaura izvozvo zvinokosha izvozvo mufunge. Chinokosha paupenyu hwedu haisi mari chete mufunge. Haisi mari chete. Because you can have all the money in the world but usina peace. Peace usina. Then I cannot even be having any cent but nichirara upe dzinouya chako chaiko. Muve nezuva rakanaka.